Councilor wezan PF kumashungo odzingwa pa agere achipomerwa mhosva yekuvakira pasiripo. Ndinokutambira zvakare pano pachano ino yezimu Witness TV apo tinenge tichikupa nyaya dziri kuitika muZimbabwe kusanganisira nepasi rose. Kana karike kutanga kusvika pano ndinokumbira ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nenyaya dzatinenge tichiposta pano. Uye usakanganwe kushare video rino kuti ringe rinosvika kure. Muri Zimbabwe ndinokutendai nesupport yamuri kutipa. Chingorambai muchitsigira muchidaro tinosvika kure. Sekutsanangurwa kwazvakaitwa neZANU PF pamashure apo kuti hapasi sina munhu achapiwa residential stand na chief kana na sabuk nekuti land yese ndeya president avo ndivo vane authority yekuti munhu apiwe stand zvichisainwa neoffice yavo. Nyaya iyi yakavhiringidza vazhinji kwazvo nekuti ma residential stands avo vamwe vakamawana zvichibva kumasabuk nemachief not kukanzi oro kupresidential office. Vamwe vanhu vari kuti ingawane tisu takavhotera bato reZANU PF uye tiri vatsigiri vebato asi tava kudzingwa patigere nekuti vamwewo vakawana mastands aya kuburikidza nemusangano saka vava kubvunza kuti ndizvo here zvatakavhotera izvi. Mashoko aya azonyanya kubuda mumukanwa mevazhinji zvichitevera kudzingwa kwevamwe councilor veZANU PF ward kumasvingo. Avo vari kudzingwa munzvimbo vachinzi pavakavakira handipoba. Apa ndipopa unoona kuti ZANU PF yacho haina kwayo zvisinei kuti wakaivhotera oro hauna kana kuti urwe bato ripi kana ripi zvaro havanei nazvo. Tese tinongochema zvakafanana nekuti mutemo haupikiswe. Mashoko ekudzingwa kwakansela ava aburiswa neinonzi iyo kozva iyo yanyora ichiti ward 10 Masvingo RDC Council Charumbira J has been evicted in the ongoing operation against illegal land occupation. The councillor is now a resident of Ward 12 and can no longer continue serving in that ward. Pakaipa. Pane pazonzi can no longer continue serving in that ward. Zvinongoratidzo zvega kuti aiwa kana basa rakansilar pasi sina basa ndokutoperawo kwaro. Kana zvazodai pamuti munyoro kokuzoti wakaoma. Vanhu vazhinji varatidza kushushikana nekuti havana kwekuzoenda kana vachinge vadzingwa. Muri Zimbabwe ndinokutendai nerutsigiro rwamuri kutipa. Ndinokumbira kuti musakanganwa kusubscribe, kulike nekushare. Ngatisanganei pa video rinoteera.